kwesapoti yese yamunoramba muchitipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Vanhu vazhinji vanga vanetsa vakati mai ano aripi, Poshi aripi nemwana. Aiwa, nhasi tatirege tiuye tizombovashanyira. Tinouya tivashanyira pakati apa, but nhasi tati tibve taita chivhidhiyo mumbovaonawo. Mumbovaonawo. Mai ano muri sese? Ndiri bo zvangu. Handiti chiva muresai vatari? Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe, makadi zvenyu shamwari dzangu nemahama dzangu nemasapota angu. Ndini zvangu mai ano tipaishe ndiripo pana, I'm still alive zvokutodara, I'm fit and strong. Aiwa, tinotenda. Kuri seiwo kuno kukumba kwenyu nemucheche? Kuno kuri bo zvako nemucheche. Mucheche wangu ari kukura zvokuti. Ari kukura. Aiwa, ari kukura zvokuti mucheche wangu ndofunga muri ngokaona tinako kamucheche kangu aka. Aiwa, tinotenda Mwari. Vamwe vari kutotanga kuonai nhasi, havasi kuziva kuti mai ano ari kuita mbiri yakadai zvakatangira papi iye zvinoti apapi. Mungada kungoti naretera kubva kumashure, kubva takasangana papi, chii chakanga chaitika kumashure, just in brief. Kusvika pari nhasi. Inini ndakazvara mwana wangu musi wa11 February mapast 11 dzimanheru, then bva ndadischargwa musi wa12 February mapast 1 dzimasikati. Ndadischargwa kubva paParire Nyatwa. Ndanga ndiri street kids ndichigara muroad. Ndakangoenda paroad papo pandaigara nemwana pamukoto pana kona second na Livingstone. Aliri ipapo ndopandakaenda ipapo, then vakaonawo ndobva vaonawo, bva varwadziwawo mwoyo ndobva vauya vakati saka urikutopinda umo nemwana. Ndikati ndoma ndikupinda nemwana, saka unokwanisa here kuti tikwanise kuisa kana pasocial kuti tikwanise kuwana mubatsiri mangwana chaiwo unenge waona munhu anokwanisa kutakura. Ndikati it's okay chero zvamunenge maita. Ndobva wandibatsira nezvawakandibatsira nazvo zvemwana zvokuti ndikwanise kufuga nemwana musi iwowo. Then mangwana acho angova ndakagara nawo pano ndo vakasvika ari makuseni. Vasvika ari makuseni ndobva vataura neni. Vataura neni ndikati ini chichemo changu ndechekuti ndifungoda pekuti ndigare kana kuairport zvako kana nemwana, chichengeta mwana chete. Ndo mamiriro azvakaita kusi ndaigara muchimba chemakadhibhokisi apa kuri kunaya, apa ndine mwana apa, zvasingatoite, zvasingatomira zvakanaka. Saka ndakatonhongwawo nababa wamuri kuona ndakagara nawo pano, vakangotumwawo samwana Mwari wosengeroso kuti akwanise kunditakurawo kubva ipapo kusvika nhasi ndiri pano nemwana wangu zvanga ndisingafungidziri kuti handikwanisi kana kuexplaina, handikwanisi kana kuti ndizive ndinyatsonzwisisa kuti mamiracles here kuti chii chakaitika kuti ndizosvika pandasvika panapa tenge like African movie. Asi right now ndikutorarama life itori normal. Ndatozonoti inga zvaitika mumafirimu zvezve zvataitomboona kana mumamovie zvaizvo zvinotoitika kumunhu zveshuwa, ndezvinhu zvokutoti zvitoitika zveshuwa. Upenyu unogona kutongoita U10. Ndomaitikira zvakatongoita. But kumashure musati mave parodi paipai, baba vemwana varipi, chii chakaitika? Pana baba vemwana uyu vakangomuka akazvisungirira musi wa16 November 2024. Mimba yemwana yanga ine 6 months. Amuka angosungirira kudaro. Mama ambonetsana here? Anga ari munhu wekuti aifast-teka brain dzake nenhau yekuti aitora madrugs. Saka achitora madrugs kudaro semunhu wekuti inini ndanga ndiri munhu anga azvitakura. Ndazvitakura kudaro yenge iri first time yake futi kugara futi nemunhu akazvitakura. Anga asingakwanisi kunzwisisa kuti munhu akazvitakura munokwanisa kutombonetsana nemurume kana kunetsana nemukadzi, munhu motomboseparata mozotodzikirana kana kuti mwana achinge azvarwa. Zvese izvozvo haanokwanisa kuzvinzwisisa. Kuzosvika pakutongozvisungirira kuti mukadzi haachandida, mukadzi ari kunditiza, mukadzi ari kuzodai, mukadzi ari kuzodai, tatisingadzwanani pakuti drug rake raishandisa neni ndasingashandise drug iro, saka tasinganzwisisani papfungwa nepakuita. Alright, Hashem. So zvadaro muchigara paroad, patakakurukura da kuti mutaure chokwadi, patakataura ndichitaura nyaya yekuzotsvaga imba, maizvigamuchira here zvataitaura paya? Ndandisingazvigamuchire semunhu wekuti ndanga ndane makore ndichirarama ndiri mustreet, ndisina kubvira ndaona munhu anouya achitaura kuti anokwanisa kunditakura nemotikari kuti anoda kunondisiya mumba maabhadhara izvi.
zvinhu zvokuti ndanga ndakuti ndakutobiwa inini zvese nemwana. Alright, ko vamwewo vaiva padhuze vaiti kudii? Vemaflats umu, vamwe vemabhildingiwo vanoshanda mumakambani imomo vari vanhu zvakare futi kuti vaingotitarisawo makore ese ayo kutoti vaingoitawo zvinhu zvavo vari mumaflats mavo mudengemwo vachitikandirwo zvavanenge vasiyawo nepasi pai. Asi vaitobudisa miromo yavo yekuti rasta weitsotsi imbavha achaba mwana, unoona kubirwa mwana. But inini ndakangoti Mwari, inini ndida kungoona pazvichanyatsosvika chaipo chaipo ndoenda mbichana ndichifamba nepesi yangu, asi ndakazoerekana ndamumba nhasi ndiripo. Matobiwa narasta nemwana kuchechi tongorarama nemwana wangu zvangu. Sa muri kuenda kuchechi here? Ndakanzwa kuti zvakamira sei? Ndanani vari kubatsirai ende chii chiri kuitika kuno? Kunoku panapa ndigere ndine vari panhoo amainini nevamwe vanongonzi madzimai vanogara munext room yangu, vanongondibatsiridza vachingondonose munhukadziwo. Then namo mamai Shilawo vanogara paopposite pandogara apa, vanonamatawo Great Nation Church. Ndo vanondibatsiridzawo pamwe ndida kuendawo kuchechi paye. Amai anomuda kuendawo kuchechi nhasi noti ndida kuendawo kuchechi, alright, ndibatsira anondigesera mwana, ini ndogeza paye, onditakurira mwana toenda kuchechi kana Sunday, kana ndichikwanisawo kufambawo kuendawo kuchechi musi wacho iwowo, nokuti last Sunday ndanditori kuchechi. Alright. Kuri seiwo kuchechi kwenyu? Kuchechi kuri right, kunonakidza chose, kunonamatwa zvako. Hakuna Mwari ariko. Tinotenda. Mufundisi wenyu anonofundisa? Mufundisi wedu anonzi Apostle Mbeve. Alright. Apostle Mbeve. Titende. Kune vese vari kukubatsirai vaita kuti upenyu hunge hunoshanduka, vamwe vakatumira hembe, vamwe vazive mwana, zvipi nezvipi, mumpawo kuti muonekere, mungadawo kuti kudii kune vese ivavo? Ndinongoti God bless you guys, ndimai anotipa Ishe. Murambo muchindirangarirawo guys, ndiriko. Mwari akukomborerei vedu. Ndezvipi zvimwe zvamungati izvi munoda kuzova nazvo kana kuzoitawo pamberi apo mwana paanenge achikurawo imimiwo muchisimba? Zvandingada zvangu ndingangoti chichemo changu ndechekuti ndinodawo something chekuti ndiito like capital kuti ndikwanise kuchengetedzawo mwana semunhuwo ari kuraramawo, kana kuri kutengesa mwana wangu achikurawo ini ndichisimbawo. Handiti? Mazuva akapera pamakamborwara vazhinji vanga vachiti mai anova sei, mai iri semiri mazuva? Ezvinezvi ndingangoti aiwa ndiri right zvangu, asi semunhu muzvere ndichiri padhuze kuita dambudziko reoperation, ndofunga pakuzvara kwandakaita pane infection yakaitika zvokuti ndofanira kuti ndione dhokota zvakare. Alright, saka muri kuenda rini kuchipatara? Kuchipatara ndikuenda musi Monday iyoyi, nhasi Friday, saka kuti Monday iyoyi yatikubatai. Monday yatikubatai ndofanira kuti ndiende kuchipatara. Moenda kuchipatara nemwana ndiri? Hama dzangu ndofunga ndo mai anova mamuchabvunza kuti mai ano ari sei. Ava mai anoti hatituye tizokuratidzai mai ano vapenyu varipo, vari kunoku kunzvimbo Glenwood Park, handiti kuside Glenwood Park Epworth, handiti? Mwari kudenga vachikuitira zvakanaka. Thank you so much. Thank you very much kune vese vanomira namai ano. Zvandichaita pana nhamba dzamainini, ivo havana foni, handiti? Mai ano chikonzero chiri kuita kuti vasave nefoni inyaya yekuti havana ID, handiti? Vakarasa ID birth certificate, saka vari kufanira kuti vatore zvinhu izvozvo. Vakatora zvinhu izvozvo vakwanisa kutenga line. Sekuziva kwenyu kuti line rinotengwa nemunhu anenge ane ID. Ndo chete chiri kumisa, kwete kuti foni hayo. Foni inowanikwa dziripo, but line ndo ravasina. Vamwe vakamboti ko angotengai kaline. Ini angu maline ese anobvumidzwa kutengwa kuEconet 5 ndakatenga. Mamwe ndo andinoshandisa kubasa, mamwewo vasikanawo, so angu ese 5 ndakadii
dai ndakatovapa but is very unfortunate kuti SR5 ari kushanda. Also zvakangonaka kuti munhu aregister line rake kuitira kuti if anything happens muridzi anenge ari answerable, number 1. Number 2, vakada kuregistawo zvimwewo zvanaiko kechichi vanenge vachizozviregistera muchicommunicata navo. So ndozvikungomisa chete, hapana chimwe chiri kuita sei kucommunicata namai ano. So kune vana vachida kutaura navo zviri emergency, kwete zvongoti muri sei. Aiwa, kana une zvauri kuda kuvapa kana zvimwe zvaungada zvakakosha kosha, handiti mukandibata ndine nhamba dzamainini, handiti tokwanisa kukupai nhamba dzamainini vavanogara navo, vavari kuti mainini vatova nemunin'ina wavo panapa vavari kugara navo, vari kuvabatsira nekuvatarirawo zvakanaka. Makasununguka kutibata ndokupai phone number idzodzo, but strictly kana une zvakakosha. Vamwe ndichazokunyimai mauya mataura kuti toda kungowanza kuti vari sei, ndo vari raita hande. So there is no need yekuvafonera because haisi yavo foni yachona, hatisi kuda kunetsa vanhu. But kana zviri zvakakosha chete, kune zvawabatisa angoda kuti mai anovaziva kuti angu ndavapa 1 million so of course unofanira kuti wafonera kuti vazive kuitira kuti patinozouya tinge tinovasvitsa zvatofanira vasvitsa. Aiwa, thank you so much, thank you very much. Mwari wekudenga waramba achikuitirai zvakanaka. Musakangano chaZika Electricals, saura wedu mukuru panyaya dzemagetsi. Kana uchida kuisirwa masola, chaZika Electricals varipo kuti vange vari vanokubatsira nekuisira masola. Also, don't forget to follow, don't forget to subscribe on our YouTube channel. Follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Zvakare tane YouTube channel nyowani yakanzi iyo Saint Trending News. Ikoko ndokwatinotyisa dzimwe nyaya dzese panapa pongomira nenyaya kubatsira vanhu chete. Zvimwe zvangu zvandinochida kuita ndonoita kuSaint Trending News. kuSaint Trending News. Also, go and follow me on my Facebook page rakanzi Uncle Saint. Zvakare paFacebook page. TikTok zvimwezo it's Uncle Saint. NekuInstagram Saint TV Official. Aiwa, maita basa mai ano, chengetai mwana zvakanaka, Mwari vakuitire zvakanaka ndiri. Kune vese vanenge vachida kubatsira mai ano, havasati vapera kubatsirwa because ozvinezvo havasi kushanda vachirumbosimba. Mwana angu ane mwedzi chete, akutoenda ku6 weeks, akutoita 6 weeks pamonth, handiri. So vanoda kubatsirana namai ano, nhamba ndodziri pascreen. Makasununguka kutibata tipfuurire mberi kusvika zvaita. Ngativawandire zvekuita. Kune vangada kuvasapotawo nekuti vaite kabusiness, you are free kutibata zvakare. Mwari wekudenga vachikuropafadzai, vachikuitirai zvakanaka. Aiwa, from Uncle Saint namai ano, Saint TV crew, for now it's much love and God bless.